Thank you so much. Thank you so much. Anapenda jamii na tezo. I'm happy working. Tunashukuru. Achimbelia. Kama Mungu wachitapana. Wafunzo maneno. Uchitaka innocent. Yeah, ndio kanji bantu tsanyesu katomboshi. Sweethearts. Mashene. Magaya, mchana plafika kunia tu. Ngoja. Ngoja. Na dosa ni review. Sama ngero. Ana fato. Okay. Nasi. Ife bwana. Cheta la kwanza. Ntimbele. Jimai. So thank you. Mama. Chico. So ndivyo kusalizaenda zote. Ndize. Magaya so wana wote tunaweza mai pigeza na tete. Like tafanya so pigeza tunapenda. Ndisozoka. Lakini ndipo pigeza hizo ndipo dai. Ngwa mpigeza leza. Ndisozoka kwa. Tupakoti. Ndio sasa. Nipane ni wapi? Nipane. Baba. Karain ke mendimba. Kona hizo. Ya, ndisozoka kwa nabazo. Msani tunikaje sana kwanza ndio. Ndakuza. Shukran na fake promise tunaja. Yule, my rose my house. Sasa ndio mbaya yesterday. Wanda kazungana kama mtoto wako tunatoa pesa. Naso ania ngara papi. Opa ni mwa pana. Ni watu wewe. Akache. Kuna kuna kitu wazo kuonyesha. Avete. Kupo Ikiwa sema sasa ngana tete kwa ngana sasa ngana nini? kana. So, Mpaka uzaduze. mesa ngana nini sei? You know what? Ani doga lelo sanga. Destiny. If it's meant to be, it will be. Oh. It's like no one at church. Okay. Sasa ndio kuzopia mulo mara nikachikushandisa. Aya. Problema. Está dizendo a mim. Não vai. Não vai não. Vai mudar. Vai nele. Já que não dá. Tu já me viu para entender. Já que não dá. Já me disse, não vai te. Ok. Só que deve ter foro para nós. Inacho mwana de forró na business depois. Que amiga. What you want? Sim. Só um pouco mais. Diga se dá time chita. Aku dikasih bapak, kamu sejarah nih. Ucap dulu kau bilang. Kau kajian boya. Iya. Antara naik place. Ya, tapi coba. Show dong nggak boleh. Dan sih naik place itu siapa? Boleh sih. Dan sendiri sih kan. Kau ini. Apa nih? Ya fair. Mau pilih atau mau mana? Iya, bapak sadar. Ayo, udah. Bapak nu kumur di rumah sama. Dah, sih mau udah. Sudah. Ini sih bapak.
Like weeks, which is what? It's been a week now. Which is why you take. Udzoka rinzeyo maudonakirwa nekaribu zvimba muchada handiti. Anyway, it's okay. Alright, let me call you back. I got another call that coming through. James. Wadi. My trucks are there. Oh, hold on. That's where I must get on. Okay, let me call you back. Ndokunzwe waitei? Ndichazviita baba ndiregererewo chokwadi. Kugara kwandaiita newe ndokutrasta zvakanyanya. Ndiwe munhu wandaitoti munhu pamba panapa. Ndione ziso rangu pamba panapa. Uri munhu wechirume. Handitika. Let it be the first and last. Zvemubaumusana nazvo. Chokwadi handimbozvizovaudza baba. Handitika. Zvekudongorera mamwindo. Ndofunga kuti wamba. Alright, baba ndazvinzwa chokwadi munenge maita basa. Chitora pekera wodzokerwa. Apa usiya radio chitanoizwa uko. Kuda kuti magetsa pere. Mbona udzima radio yako uko. Alright, maita basa. Alright. Bye bye. Kweji. Kawan. Jangan lupa. Yang umai kan. Dia di mana? Oni. Sedang Oni. Sama tu. Mana masih tu? Oh. Jauh Senang. Nanti cuma kau apa bodoh. Apa? Cuma nah. Sih benar nanti cuma. Karunia ada yang menggantikan pos. Murapamba pon. Oh, ada rapamba mushi. Yes, okay. Hi. Sorry, boy. Hi. How are you? I'm okay. What a surprise. I'm tired. I need to rest. I'll see you. What? Masa udah lama ini jasa ramus. Dah, mau berjalan mau itu masuk pada. Jangan. Jangan buka. Don't imagine that I'm trying. Let me say this. According to measurements, they're crossing the border, and I'm watching you. Get out. Sorry. Okay, out. It's good. No. I'm tired. Really? Yeah, yes. That's fine. Okay. Diani.
Pinda, kwakanaka ere, pinda. Sorry. Pinda. Ai. Aiwa, pinda. Kuti nokuya kwakatyisa. Kuvanherera tete. Wachakaneta kusina basa Shamini. Ndaona. Okay tete ndikuhila nepi panapa. Nechitwa chandaona chinongorova kasimba. Gara. Pane basa. Chii. Ndikuona meno kuti mwana dzini dzakasimba here. Taura. Taure. Chii. Ndikuona tete na mama matiko. Betsera mwana ndezvedzinza renyu. Ndakutadze. Ndakaitei. Waita uri kuchengeta mwana wangu. Chapano. Ukurote. Pano tochengeta mwana mucheni. Tochengeta mwana mucheni. Ndikuona kwari kutenda tete. Oh. Nekunditambira pano. Alright. Nekundichengeta. Iwe. Mama ndotaura. Mama. Ndowakaiteka. Shamini. Tichidzikama muzukuru dzikama. Hakuna kana chinokuwana urikuzvizwa. Ndicho. Hakuna chinokuwana. Betsera mwana. Taura nedzinza. Iwe. Sezviri zvirikuita kutoteketera kuti Simon, siya mwana, tikuchengeta zvakanaka. Nganyatsotsonongora waone urumba Ndikutovaona. Uya, nodonha ikoko. Naiyo Simon hanzvadzi yangu. Ndozvizoti wakafa uri muchakabvike zvinezvi. Haikona kunyanya kuya kupi kwamwana mudiki ane hana neti. Manzwa, ane hana neti mwana. Siya mwana. Ndakatadzera kutora muzukuru. Kana urikufara ndakatora muzukuru wangu kugara naye munoiwa mune zvakanaka. Kana kuya kwandiri inini munhu mukuru nekuti ndine hana yakasimba. Wanaye zvino mwana achigone kana kurara kurumu kwake. Usadaro hanzvadzi. Vari kuti kutendai. Hanzi ndakaitei. Waita hago tichadzorora murugare. Nekuti uri kuchengeta mwana wedu. Ndachekaitwa asi ngoti mashoko rainaro rakanaka. Asi nyengoti waininiwo. Kuti ndizvigamuchire kuti vachakabvunda vari kutaura miti zvondire. Azvimbotyisi. Asi dai vava uya vachikutyisa kana kuti vandifisika dii. Aiwa. Kana uya vachitaura mashoko iwaya. Mboipa muzukuru. Usainovuka usatya. Wakutoziva kuti uri safe. Ende vanenge vachikuchengetedzawo ini ndichikuchengeta. Vakutichengetedza tese. Nokubasa tete. Usati, tikutanga paindiregerere. Ndasaziva kuti mwana uyu mwana kwaye. Aiwa, usanetseka nezvakawanda. Tinodzika marara here. Ndizvozvo, unongoswekera kuno. Nenda kureva papi pacho tete. Aiwa, usatyera. Kuti ndave kunze zvinenge zvinetsa tete. Zvapano kuti ndomunorora hangu ndega. Ndogona kundorara naye. Asi kuri ndikurara pakati. Pamwe ndo zvinhu zvaita kuti ndigone kuti nditi ndakachengetera. Pakati panozoita here. Hapazoite. Saka chirege yangu ndinorarawo. Unorara kundopata ndichita sei ndichikucheka kuti uri safe here. Plus handifunge nekuti ndatotaura nao kuti vanzvadzi siyana nemwana. Kana uri wemuroora siyana nemwana. Musave kumaupe kumwana uyai kwandiri munhu mukuru. Koko unorara naye zvako. Angatodzidzira. Ndizvozvo. Dzidzira kurara wega handiti muzukuru wangu. Ndizvozvo. Wadzama here. Shuya urari kuti munomora ifana uchiwa. Unourara ikoko. Zoite kwakona. Unourara ikoko wega. Ndingangorara hangu. Maisa basa tete. Uri happy here. Ndinokuona uri happy ke. Ndiri happy.
Sure. Ani happy. Ni happy. Wasatenda uliye murume wangu. Ndiye ndizvizvizvizvi zvakanaka. Hata murume wedu. Unanisakanaga ndisa? Chapata ndicheka kuti uri sei? Anodondoa izvo sezvamavadzinga aiwa no it's fine. Andisika. Aiwa izvo. Alright. Kwangona zvanenge kutodzoka. Okay. Hey, Waka. She. No, I'm not happy. Why? See, I'm not happy. What's wrong, my love? Talk to me. Muito manguita nguwa mina tete say. Aiwa, Nguwa nawo say. Sizo bebongo. So you just came in here kuti mundi tezvamai masango maindi kwezvo kuti mundi tezvamai nditi madisi yandini. Inini manje dinda kuita hungry for your love and then munhu wamagara naye and then she's old, you know, leaving me for her. No, ingwa ndakakudza bebongo. Kuti iwe you much beautiful. Are you sure? Yes. Kundarika iye. Iwe ndiyo wangu. So manje tozvita sei ndikuboyekana imi. Saboyekana. Ingwa ndipaipo wanyatsoita. Chaizvo nachifunga. Kuita sei? Ndazviza kuti vakashwara vachingoita kuti ndiuyeka pai. Avo nongwara mfana ndosana ndikufarira iwe. So coming. Right bebongo. Icho. Saka ndikufarira. Next time ungaita kuti ndikuteere ndokukunzorambirayi. Hey, Waka. Uchirambe. Asi titova kwamwena kutopema manja. Tobatasana titu. Ngawo. Hey, Waka. Iwe une zvakawanda zvekuita. Handauza kuti unoona vana vangu kuAmerica. Eka. Totendekise kuAmerica. Totanya kuzonodanana. Pasina anotarisa. Why? Mai, tingatedza baba nabamwe. Bamwe. Pana pani nyaya iripo. Ndaenda kuKariba. So ndakasiya mai Kariba napani. Right. Kune mwana wakugara naye. Ndakati mwana atadzenge kucheka mabhazi ekulift. Yakudzi kurusaka. Baba wake namai akashika passport. Saka ndakona ndise kumfa kusarika hazviiti semwana musikana. Ndichivana mutora padaya naye pano kuti ndigara naye pano. Saka ibori handidzi yangu chete chakangotora tiri tu. Ndobva ndaenda kuKariba ndanenda nenyaya basi. Ndobva ndasiya vaina maiki musikana webasi. Zvakaoma. Kuvavandudza vari mutoilet. Mukoma, hamusati makura nanazira kumana. Vachiitei kumegu? Zvinoitwa nemukadzi nemurume izvozvo. Mukoma. Hamukuri makaita sei?
Na nasi mchimukotedza magrid madress. Mukamutedza kubatikana baba. Inzoenda zvinoitwa namukoma izvi. Kana ndimiwo munhu asingakure kana ndimi mungandidedzere nyaya yakazvitonga kudhara yega yega. Munoti nyaya yakazvitonga pakuita sei? Vakagona ramuroora akanotora mudini nakuyana. Nemiwo baba muri kusapota zvinhu zvakaposa kudaro here? Mukadzi wechingani akatora mukoma izvi achitova izvi vane 10 years vari vese tikuti vastabilize izvi tarisai munzwi nyaya dzakutaura kwacho. Kana ndiwe mwana kumana mukoma munonyadzisa haya tiripo makadi tiripo kana makadi ndiye mwana wato mukoma zvipindurire nyaya dzenyu idzi. Saka zvino anga akamudza kuti ari kumapirizi here mai kuda kuurayisa mwana waridzi mwana akanaka kudai suki aiwa mukoma dzoka ika kunoti anga akamudza here kuti dzina dzakadai anoda kupedza vamwe varidzi nekuuraya. aiwa Saka wakuchitozvonera mumoja nezvibumbiro zvinhure mapirizi. Amhero dzasara wari mwana mudiki hauna kuti wakaroorwa warwina your life nenyaya yekuda chigure zvawadzaaunendokuisa uneitodzira dzega everything but unadecide kuda kuzvifumura asina chaakaita kana akudziikirwa ukane muzukuru wacho. dzimwe dzamunoita naanati muroora agona achigona kuva mapanda kudedzetiriro panyaya yakadai motaura muchidaro shuwa munhu mukuru chinhu charwadza chete apa chirwere apa pakasina nyaya yange yakazvitonga zvinotonakidza chaizve muroora unoogona mangwana mukokaita kuchimutu mupi wakagaba kuita sei mukuita sei wazviita mwana akachinja amukure makaita sei kuti mwana imi sei musina machikira anasikana sei musina machikira anasikana imi unoseterasika bami murume watitevakagadzana pamakumba vese vakaramba vakati dzorokoto kunditarisa kuda kuita ukadezi vandakapita nezifandinabatikana singamboiti chinhu chanesa chete apa chirwere muroora ngagona shamei pano ina achadiri kuona wanzo pack your bags and leave my house. I'm telling you. I don't want to say it. I didn't want to do it. I don't want to piss you. Piss you. Europa, kuchena mahara. Gerera mana, mule gerera mana. Mule gerera Europa rangu man. Europa rangu
baba. Atidaro mwana mudiki stereki. Zvinowanika muroora, zvinhu zvinowanika.